Inini ndinonzi Gogo Mamoyo, ndiri murapi wechivanhu. Chinonzi banya imba yematare, imba yevakuru, e, imba yekuti ndo inorongerwa urongwa hunorongwa nevematare mukati mebanya ravo. Imba inoyera imba yevakuru ndo imwe vamwe vanotambira mabira imomo inoita misiwo miiri vamwe havatambire mabira imomo vamwe vanongorongedza zvirongedzwa zvevakuru mukati mebanya banya rinoiswa musiwo miiri nekuti ndokureva kwakaita vakuru vanoita kuti mavigirwo anoitwa munhu ndo mavakirwo anoitwa banya vanoisa musuwo muiri musuwo wekutanga unoiswa kumadokero ko unoiswa kumadokero ndo unopinda nevanosvikirwa umwe woiswa kumabvazuva ndo unonge wakupinda newese anenge achipinda ndudzi nendudzi mukati mebanya kureva chirahwe chavo chavakareva ivo vakuru nekuti imba yebanya imba inoyera Saka ine huyerwa hwese ihwohwo. Kunyangwe rukanzi mutambo kana ukanzi ibira riri kuitwa mukati mebanya, vanotopinda nemumwe musuwo wavo, vanopoterwa vese vanopinda nemusuwo wavo. Bira reanopotedzwa, vamwe havo kana vasina banya havaite mubanya. Banya unogona kuvaka duku ramunochengetera zviro zvevakuru, asi unogona kuti ndavaka rimwe zvebanya rekungotambira rekutambira ngoma yedu asi ibanya zvekare rinongopindwa mapindirwo akafanana rinongoyereswa muyereswa wakafanana banya rinovakwa nemapango kana kuti nematombo ndo chivanhu chedu tinovaka banya redu nemapango kana kuti nematombo mapango acho munotoudzwa rudzi remuti wamunovakisa kuburikidza nesvikiro racho iro rati vakai banya rokutaurirai rudzi rwemapango amunoshanda miti yamunenge muchishandisa ipapo kuti inodiwa ipapo kana kuti matombo zvezvidhinha kana simendi banya haritenderwe kuita izvozvo tinenge takutochiti chizungu nekuti chivanhu chedu chinovaka banya nematombo kana kuti nemapango Kudenga kunoiswei uko? Kunoiswa uswa. Nemapango zvakare. Nemapango zvekare. Kunotongoiswa uswa. Uswa hwese hwakatongonaka kuisa pamusoro. Hakuna banya rinoiswa marata. Kana banya iroro riri banya remudzimu wagadzirwa uri kuda unopinzwa imomo nekuti banya rinovakirwa vadzimu venyika, vadzimu vevarapi kuti vawane pekurongedzera zviro zvavo. Banya iroro rinotoitwa rinotobikirwa doro. Kuti rivakwe munotonongedzwa munongedzo nesvikiro iroro kuti vakai banya apa. Rinotoiswa mhingo dzinoiswa rapingwa nemhingo dzaro mochiudzwa kunzi chivakai banya rangu rakadai. Ndere matombo here kana kuti ndere miti yakaita sei? Movaka mapedza kuvaka harivhurwi musuwo risina kubikirwa doro. Rinotobikirwa hwahwa vanhu vorara vachitamba mangwana popururudzwa rungwanani ngwanani banya rozarurwa. Kana riri svikiro roda kuitira matare imomo rochipinda roita matare aro mubanya razarurwa nemativi mana. Panenge paine masvikiro ese achikuti wakwanise nekuti harizarurwe nemunhu umwe chete. Hazvigone kuti banya nditi wazvizarurira wega unotozarurirwa nemandudzi akasiyana mativi mana. Maziviro andinoita nyimba inonzi banya imba inoitwa zvemudzimu inoitwa zvemasvikiro mudzimu vamwe vanoti mudzimu vamwe vanoti masvikiro vamwe vacho vanopedzisira vakuitora nenzira dzisiridzo kuzopedzisira vakuisenzesa nemashave avo yekuzvitorera but imba iyoyo yaisenzeswa iri imba yemudzimu yezvenyika yezvenzvimbo nzvimbo eh, tingati dunhu banya imba yaivakirwa munhu kunze uko avakirwa kunze uko wozoitwa zvinhu zvemasvikiro kana yasvika kuda kuitwa zvinhu zvayo ndokwaienda kuitiwa kwaibikirwa wahwa kwabikirwa hwahwa koitirwa hwahwa ihwo hwaitora nguva huri ikoko kana tongoti svondo rimwe chete kana ma two weeks wozoenda komwiwa ikoko wapedzwa pfuko dzaisiiwa ikoko futi dzine hwahwa kare pai dzaisiiwa dzinoti hwahwa huriko hwaizowanikwa husisiko ikoko husingazive kuti hwainwiwa nani pfuko dzaisiiwa honwiwa nezvinhu zvisingaonekwe zvisingazivikanwe because mhondoro dzainge dzichiri kushanda panguva iyoyo dzaitumo zvadzowo zvisingazikanwe zvaenda kumadoro kana tiri kutaura chivanhu chedu imba iyi nanhasi iye zvino haisakosheswa nokuda kwokuti imba iyi yainzi hapaisvikwa svikwa kare hapaisvikwa novanhu vanoteera vanhukadzi vanoteera vana adiki Vakomana vachiri kuda zvekusangana navasikana, varume vachiri kuda zvavakadzi stereki. Kwaenda varume vadzikama, vadzikama hana dzavo nochembere dzisinei nezvevarume, ndodzaibika doro iroro, dzoenda kuimbira mudzimu iyoyo kusvika kazhinji zhinji dzainyanya kushandiswa kana mvura yakuda kunaya, kunzi ingana yese mvura yakuda, yanguva yekuda kuti mvura inaye. Zvino mvura yakuda kunaya paipa kwaenda kuitwa masvikiro ikoko, yogoitwa, asi vanhu vachibva ikoko hapaita zuva rimwe chete mvura isati yanaya. Ndiyo imba yanga iri imba inoitwa zvemasvikiro yezvedunhu. Kurudziro yandiri kuda kupa kune vechidiki vari kukura izvezvi pazuva ino, iye zvino sesu age group yatava isu, nditatova madzisekuru iye zvino izvi, panguva yandiri ndiri pa56 years, asi ndini ndatova sekuru nguva ino. Kuma70 vachiendawo mberi, vazhinji havasisiko. Tipei kurudziro kuvana vari kuberekwa panguva ino kuti dzimba idzodzo, kana pane kwadzichichiri, itai kuti nguva dzimba idzodzo dzikosheswe kuti chivanhu chirambe chiripo. Dzibanya imba inovakwa neuswa kana netsanga, yobva yaibikwa denga neuswa, inoshandiswa nana vasekuru. Ndo n'anga dzedu dzinonzi vana sekuru. Vamwe tinoti n'anga, vamwe tichiti vana sekuru. Ndo tinoshandisa dzimba dzisingaiti dzimba. Yacho inenge ine misuo miviri kana vamwe vanoisa mumwe chete. Rinosenzeswa nana sekuru ava vachishopera. Kunyanya pakushopera ipapo ndipo pavanonyanyoshandisa imba iyoyoyo. Ndo basa rinonyanyoshandiswa nasekuru, nokurapa vanhu. Ndomune muchigara mishonga yavanenge vachirapisa vanhu. Ndinokurudzira kuti vechiduku nevechikuru tive tinochengetedza chivanhu chedu, ndiko kuti zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka, nekuti tikarasa chivanhu chiricho chatagara tichiita, zvinhu zvedu hazvibude mune zvakanaka. Tinofanira kunge tichitevedza chivanhu chedu kuti zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka.